Tinokutambirai wanobva kunorira pfeni tauya nonhau dzomanhoko dzanyasi musi wechipiri zuva rechigumi mwedzi uno waGumiguru amakore 15 kubva papfuhwa Lucky Dube achibva apfira pabodzipo. Idi mweya wache urambe wakazorora murugare. Toringe munhau dzanyasi idi zvakaita kunyangariwa zvaiitika kupera kwesondo rino zvaiitika kunzvimbo yomatobo noinsiza kubulawayo pakatoita kunyangariwa chaiko. Izvezvizvi mavhidhiyo nemapikicha aburika ari kutoita kuratidza kuhwadza chaiko zvokutoti heno kuti zvakaita kudini. Ipapa mumiriri muparamende Jesmine Toffa akaita kuzvindikitiwa kuvhiringidziwa chaiko nomhonya heno kuti neizvimwe zviri kutoita kuhwadza. Wamwe wagoburika wazhinji waburika wachiratidza pachena kutoti idi zvakaita kuoma. Vanhu vakaitoita kubisiwa kunzvimbo dzakaita kutaramuka chaiko kubva dzisiri dzokwabulawayo kuti waende koita kurwisana nevanhu CCC. Idi pakaita kunyangariwa kana zvidari kunana mumiriri mudare reparamende kuzoti kuno vanhuwo zvavo anatabwa pakaita kunyangariwa chaipo. Wanamurairidzi mangwana vari kutonzi wasiye nzvimbo dzavo dzokufundzisa wapwere muzvikoro wachienda koita kuungana kuHICC kunenge kuri kuparuhwa zviri pamutemo kwaisangano rinonzi Teachers for ED pakatoita kunyangariwa chaipo. Unotosaya kuti kohokonai wadiko kuzviita zvinhu zvavo nguva isiriyo wana wechikoro kuti wange wachifundzisiwa wabva wandoti kwai vanhu vari kunyora bvunzo ndowega novari kunyoresa bvunzo ndowega wanofanira kuramba vari kuzvikoro, vamwe vese vanofanira kuti wauye. Pakatoita kuoma chaiko. Idi zvakaita kunyangariwa izvi heno kuti nyika yacho inobudirira sei ipapa. Nozuro uno kwagodzingiwa wanakadzitape wokumapepanhau asiri hurumende wanosvika vanomwe wanga vari kuimba yehurumende yekubulawayo kwakunhawa munangarwa pakatoita kunyangariwa chaipo. Ipapa unotosaya kuti kohokonaiko kudzingana ndokunei nokutoti zvinhu zvenyika kamu zvinoda kuti munhu wese anga aripo achizvionera nokuzvibwira egani. Heno mabiya angu kuti zvinosvikepi izvozvi. Makanzura ekubulawayo ari kuita kuvhiringidzika chaiko kureketa kuno vari kuratidza pachena kuti waribekana chibodzi chavari kuita kuti wafunge kunhadzirira vanhu upenyu huri nani. Ipapa wagototi wada kutonza mutemo wokuti wakone kurambidza vanhu kuungana kumira mutsara kana vari kuda kuenda kumapasipoti. Izvezvi kureketa kuno vanhu vari kuenda kurarira pamutsara wamapasipotiyo kuti zviite zviri nani peno wakasike kubatsirwa mangwana acho. Ipapa ndopaunotoona kutoti njere chaidzo ndoshoma. Idi zvakaita kuoma. Rekai henyu wausaya chipanga wagoreketa kuti njere dzikaita shoma muiri ndounokuwana nokusenza. Idi wamonzora vari kuramba vachiburitsa bheura ravo vachiita kubheura chaiko kugwema kwavari kuita wanakanzura makanzurumu kutoita kunyangadza. Kureketa kuno kuVic Falls kubhinga pabodzi panogwedu wagwemera makanzura anopfuura 10 chaiwo kuti wabisiwe. Ipapa tatomirira kuona kuti zvinenge zvimbotekaira sei nokutoti ndo pokare zvaita kuti kuite sarudzo dzakukubisa vanhu kunana matobo nokunana insiza ku. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda nepi. ZimSEC yagoburitsa kuti iri kuda kuita zvokunyoresa vanhu vari kuda kuita kuongorora sarudzo pabodzi pono vanenge vachida kuita nakadzitape. Asi chahwadza mazuva vari kutotaura zvinhu zvemazuva akapfuura. Heno kuti zvichambonyatsotekaira sei tichagombwa mangwana kuti pane chere zvinenge zvachinja. Watowo mugariro kamuzizi kusaya nyanga. Kureketa kuno ZimSEC yagoburitsapo kare kuti kwai bepa romasvomho ranyoriwa nyasi rokutandariya kwai ipapa ranga rakatoita kuvhiringidziwa nokuti vanhu vanga vakarionera kare. Kwai vamwe vanga vakatoriboya kare risati raburika zvokutoti taakusaya kuziva kuti chii chiri kuitika. Ipapa wagoti wari kuziva kuti wangani kana kuti wari kufungidzira kuti wangani waribe kuti nyepa. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Wanhu wagonzi waenda
Kumuzinda weAmerica muHarare wachienda kuoratidzira kuti kwai vari kuda zviri kuitikazvo zvirango zvoupfumizvo waita kunyadzisa. Ipapa wagotanda kureketa kuti kwai paribe yawo kuAmerica unofanira kuti nyepa kuti tinofanira kuzvitonga zvakaita sei kutonga kunogutsa ruzhinji idi zvakaita kuoma. Rekai henyu tiseke mabiya angu pakaita kunyangariwa. Zimbabwe Lawyers for Human Rights yagoburitsa kuti yaenda kumatare mhosva kuti iende kukwidze kudariro guru munyika nyaya yekunzi Tsitsi Dangarembwa akabatiwa nomhosva. Tichagoringa kuona kuti zvinenge zvichipera sei. Tichakunyepai pazvinenge zvaburika. Tiri kumatare pokare izvezvi tahwadziwa kuti kwai kuno vamwe vanomwe wekuZimbabwe wagotiza kujere kuGrahamstown kwawanga wakamirira kutongiwa. Kwai ipapa wakabatiwa nonyaya yokunzi kwai vari kuita basa rokuponda zvipembere. Heno ticharamba takaringa kuti vanenge vachienda nokupi. Ipapa zviri kutonyadzisa idi. Hurumende yagoreketayo kuti kwai yaburitsa miliyoni romadhora kuti ipe kukambaniyo PSMI kuti iite basa rokutenga mishonga yokuendesa kuzvipatara kwayo. Zvagotonetsa kuti pariba kuziva kuti maridzo dziri kufanira kuti dzibhadharwe pokare wabasa chere kana kuti dzindori dzokutenga mishonga. Idi pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tirambe hedu takaringa asi zvakaita kuoma. Bhangi ronyika kwai ragobvumidza Time Bank kuti itande kuita basa rokutora mari dzevanhu asi iyo yatizvoni iri kudaba kumbotora mari dzevanhu kureketa kuno. Rekai tirambe takaringa. Mari yokunze kuAmerica inge iri kutengewa nomadhora 620 nomasendi 52 629.52 pachirungu. Ipapa kwapuwa mamiliyoni anoita 10 kumakambani nowanhu wanga vari kuda kutenga. Tiringedzo pasi rese. Bhangi romuSouth Africa South African Reserve Bank ragoreketa iro kuti rabvumirwa nodare kuWestern Cape kuti riende kotora zvinhu zvaiye Marcus Juste kwai nonyaya chei yokuita kunokora nokuita mutsepwede panhau yoSteinhoff. Rekai tigoona kuti zvine chirekwa zvichasvika kana vakasatoenda kumatare dzimhosva pokare kodyiwa nenyaya yacho. Rekai hedu tirambe takaringa. Apawo mudunhu roGauteng nzvimbo dzakaita sana Alberton nana Joburg South kwaita kuvhiringidziwa ipapa nochimvura mahwe chakaita kunyanya chaiko. Manayira yaita kupurana zvokutoti watotanga utounza magiredha pokare kuti akukure iyo matombo anga ari kunayayo ochando. Pakaita kunyangariwa tazviona baizvo wakomana zvikaita kudandi panoita kupfiwa chaipo nenzara. Transnet kwai izvezvi Union wanomirira wabasa wagotoreketa kuti wari kuda kuenderera mberi nokuratidzira kwawoko nokutoti zvakabvumiraniwa nountu paribe chisvinu. Mukandoona pakaita kudare moziva kuti makuno yanotanga kutonzwa kutoti wakukubana nokukuwadzana pokare. Idi dai waita tusvinu wachinja zvagandidzirika nokuchimbidza zvinhu zvinhu. Dare reparamende yokuRwanda kwai ragoramba mutemo mutsva woruda kuunziwa kuti wapwere wachisikana wane makore 15 wabvumirwe kutanda kupuwa mapiritsi okuronga mhuri. Rekai henyu tione kuti zvinomira sei ipapa. Wamwe wari kutorwadziwa nazvo wachiti izvo wapwerewa wari kutoita mutsepwede nekare. Saka mapiritsi anoita kuti wareke kugoita zvokuita wapwere wachiriwa nawadiki. Rekai henyu tione. Kuoma kwaupfumi kuri kuenderera mberi. Kambani yoMicrosoft yagoreketayo kuti ichadambura mabasa awanhu vanopfuura churu chibodzi. Mabiya angu pakaita kunyangariwa. Rekai henyu tione kuti zvinoenda nokupi. Asi ipapa pakutoda kutoti munhu utoita kukwinya chaiko.
Australia yagoreketa kuti iyo ichada kuziva nokuramba ichimirira kuti Jerusalema ndiro guta guru ronyikayo Israeri. Ticharamba takaringa. Ipapa kuBritain kururatidza kuti vanhu veikweyo vari benzero dzinotora mushe kureketa kuno kwaiwa kureketa pokare kuti iyeyo atanda kupinda kuhurumende Liz Truss kwaiye achiri kudiwa auda kutonzi asiye wachitoti pokare wauda kuti Boris Johnson ndiye abenhuke. Mabi angu kana kuine vanhu vakavhiringika nzero ndivo avava paribe kana chizvinhu ipapa. Mukupedzisira Karim Benzema ndiye akawina mutambo Ballon d'Or ndoramba chimuroera manje achiti aiwa akakona akaita uyani idi zvakanaka zvinotendiwa. Tiri ipapo zvedu mabi angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.